Gwedu noMabuja akanaka tauya nodzanyasi zuva rechigumi noshanu mwedzi uno waMbudzi. Nyasi makore mashanu apfuura ndipo tainge tiri kupemberera tino masoja tichiita sei tirimo takaita kuzaza mugwagwayu kuita kunge manyerere aidi pakaita kunyangariwa chaipo. Tainge tiribe kuziva kuti tiri kuita kufunidza kurera imbwa nomukaka mangwana ichizotiruma. Rekai tigofunda hedu. Tiringe zviri munhau dzanyasi wokunyatsime14 watakanwa nyasi wapuwa bhero romakumi mashanu zviuru zvomari munyika pambodzi. Tiri kuramba tichitenda iwo Commonwealth wari kushanya munyika medu muno wari kuita kuti hurumende isudzunure zvimwe zvayakasunga. Takundoramba tichishwira kuti izvezvi wamwe womutwakazi waye pabodzi pono wamwe wamapostori watakanuhwewo mhosva dzawo. Ipapapa tiri kutorwadziwa kuti Job Sikhala ndiye ega asara pavanhu vese wokunyatsime wakandosungiwa pakapfa blessings ali. Ticharamba tichiringa kuti nyaya yache ichaita sei. Nyasi yanga iri kudare nyaya yache asi yatadza kuenderera mberi. Zviri kutorwadza unosaya kuti kohoko naye wakomana zviita kudandi idi zvakaita kuoma zvomunyika medu asi toramba takaringa kuti zvinenge zvimbotekaira sei. Mhuri blessings ari yagoreketayo kuti iwa nomazuva anopfuura 100 chaiwo kana kuti mwedzi miri nochidimbu wari kutadza kuti waboye mutumbi wache iwo wakagwemiwa iwoyo. Pakatoita kunyangariwa chaipo. Tatoziva ipapapa kuti zvinhu zviri kuitikazvi ndezvokuwashungurudza chaiko idi zvakaita kuoma. Wamwe wagoreketa wanoringano zvezvinhu maitikira azvo wari kureketa kuti dai mhuri iyi ino ruzivo rwokuti Ngozi inoitiwa sei kuti ichimbidze yabenhukapo kare asi zvakandooma. Rekai hedu tirambe takaringa. Zvinorwadza izvi asi tinoramba takaringa. Rimwe zuva zvichachinja. Tiri munyaya yevanhu vanopondiwa akapondiwa Moses chokuda akapondiwa makore mairi apfuura nogwichora iye gavhana wokudunhu ropakati roMidlands yaripiwa kwai akuzokwanisa kuikiwa manje. Izvezvi kwaiwa naMachaya wakaenda kobhadhara ng'ombe dzinoita 20 pabodzi pono mari yekuAmerica zviuru 12 zvokuti waripe Ngozi. Pakaita kunyangariwa mhuri yenge iri kuramba kuti munhu waya awikiwe. Apa kwai nyange mapurisa aida kuedza kumuika zvombabvu waindoona kana wazaziwa ropa kana kuti waitadza kusimudza iro bhokisi racho. Pakatoita kunyangariwa kani imi Ngozi musaita yekudherera. Ipapapa kwai wachagoyapo kare nedzimwe ng'ombe dzinoita 15. Pakaipa asi ndokuti wafunde heno kuti zvichaita sei. Tinoramba takaringa. Wamonzora wagotanikiwa kuti wari kudya mari yehurumende kureketa kuno wachisenzesa kuti ndini kwai ndine munhu mapato anopikisa mudare reparamende. Ipapa mudare redu mumiro romutemo ronyika muribe zvakadando asi ipapa wagotozvisenzesa kuti wagopuwe motika tsvinu yorudzi rweMercedes Benz naiwo munangarwa. Pakatoita kuoma asi mujiri wawo uyu ndo kuita kwomunhu akuziva kuti zvamhera kupera. Rekai hedu tirambe takaringa. Ipapawo pakare bato rawomo kwai watoita kusimudzirana matemo nomakano nomabheura nokutoti izvezvizvi wari kunangidzirana nokunenedzerana kuti mbani akaba mari kubva miriyoni rawagopuwa riya nehurumende tagokunyepai wachinzi ndo bato rinopikisa nevanhu vakawanditsa mudare reparamende ndo mari yawagopuwa. Paribe kana chibodzi yakaita nokuti paribe kana mubodzi agopinda kupasarudzo pavanhu vese vomubato mawomo. Apa watotadza kana kubhadhara mari dzowabasa wotoziva kuti pakaita kunyangariwa chaipo. Rekai tirambe hedu takaringa kuona kuti wanoita sei. Idi yokuba kwai inogara bazvisvinu. Hopo reching'ono izvezvi kwai ari kuramba achinyora tsamba nomagwaro nozvese zvaari kugona kuita kuti wanhu woCommonwealth waone kuti Zimbabwe inofanira kureka kupinziwa mudare roCommonwealth. Rekai hedu tirambe takaringa. Inini hangu ndinoda paribe chakanyangara kuti Zimbabwe itadze kupindamo. Paribe chizvinu chiri ikweyo. Rekai tirambe hedu takaringa. Peno kune zvimwe zvichaburika ticharamba tichiona.
kwai nyika yedu yeZimbabwe kureketa kwaNyasi yagovhota ichisaidhirana nonyika yoRussia kuti kwai Russia inofanira kureka haifaniri kuti ibhadhare mari yokuti yakaenda kopamba nyika yeUkraine. Kureketa kuno kwai nyika dzinoita 24 dzavhota dzichiti zvinofanira kuitika izvozvo kuti Russia inofanira kuti ibhadhare mari idzo, asi nyika dzinoita 14 ndo dzavhota dzichiramba. Dzimwe nyika dzinoita 43 kwai dzati dziri kudaba kungopinziwa munyayayo, dziri kuda kuti dzindoperere ikweyo. Zvakaita kuoma. Rekai tione kuti zvichapera sei izvozvi. Kanzuro yechitungwiza yaisiwa patambo izvezvino vanhu vari kurwadziwa nozvairi kureketa kuti iri kuda kuti igobhadharisa vanhu choupenzi pavanhu vari kuda kuchera zvibhorani padzimba dzavo. Ipapapa zviri kutorwadza vanhu kuti kanzuro iyi iri kukona kuti ivape mvura mumapombi, asi iri kuramba pokare kuti waise zvibhorani zvavo wegani. Zvinonharo wakomana, dai waita kuchinja maitiro. Vanhu vari kuda mvura idi, zvaita kunaka dai wakaisira mvura muvanhu. Kambani yoZimasco kureketa kuno kwaiyadzima rimwe gwenya ravo ravanoita kubika zvavanochera pasizvo nonyaya yemagetsi ari kunzi hurumende nozesa anofanira kubhadharwa ari mari yokunze konyika. Pakatoita kuoma chaiko izvezvi. Zvino zvakuningisai pachena kuti mari iri kudiwa kuti ibhadharei yakawanditsa, asi rekai tione iko zvinoperera. Wana mukoti munyika vari kuramba vachindotiza zvakadaro. Apa nyika dzokunzeku kwavari kuenda dzakaita sana Ireland vari kutoziva kuti ndo zviri kuitika, kuti vari kurambiwa kupuwa matsamba, saka vari kundovati ndouyai zvakadando, indouyai zvakadando. Muendero wavari kuita izvezvi musvinuba, asi rekai tivaomberere manja kuti vari kuenda havo koita kuti mhuri dzavo dziboyewo chouwiri. Mbane asingazvide izvozvo. Idi munhu wese anodatwa kanaka, hwii kundoti wabodziwo waramba wariwo wegani wano zvakanaka. Tiringadzi nochokuita nomutambo wosakunda wagoreketa kuti wachadaba goita dhiri raunga waita nokanzuro guta raHarare kuti waende konhadzirisa pokare nhandare yorufaro, wachiti izvozvi kanzuro iyi iri kuramba yakaita kuningidza kumira ichibva yaita kuirima chaiko. Idi rekai tione kuti zvinopera sei, asi tiri kutoziva hedu kuti inyaya yekuti kanzuro yapo yakanzuro inana wanhu CCC ava wachiri kuzvidaba pokare kuti wari kubvunziwa zvimwe zvinhu zvirimo mudhiri macho wachibva waratadza kuzvipindura bvawaona kunge zvaakuita kunyadzisira. Heno mabiya angu ticharamba takaringa hedu. Dinamo Dimbare ipapa yadzinga tonderai ndiraya mukai kwachapedza kusenza pera kumwedzi uri kuuyayu wachabenhuka kumupinza pokare pabasa. Zvakaita kuoma chaiko, wazhinji wahwadziwa fani. Tiringedzo pasirese. KuSouth Africa kuna vanhu vari kuita zvokuratidzira izvezvi vari kuramba vachirara panzvimbo inodare guruguru ravo rinoringana zvebumbiro romutemo kuBramfontein. Ipapa vari kuti vanhu vari kuda kuti hurumende yomabhunu yoapartheid ibhadhare mari dzokuti wakaita zvisiri izvo. Rekai tigoone kuti zvinobhadharwa chere kana kuti palibe kana anobudisa mari ipapa. KuEjipiti kuno musangano weCOP27 kuri kuhwadza izvezvi nyika dzakabudirira dziri kuramba kuti dzibhadhare mari yokuti dzakasvipisa mweya wavanhu vese pasi rese. Zvakaoma. Rekai tigoona kuti zvinopera mushechere izvozvi. Mugwichoyu Benaboy kwaya gonzi apinziwe pavanhu vari kuziva zvavari kuita pamusambo kuridza kwache kuno vanhuwo inonzi Grammy Awards. Toramba tichitenda izvozvi tichimushuvira zvino wanokona kuvhota, endai kovhota zviite zvakanaka. Makambani anosenza padandemutande ari kuita kuhwadza kureketa kuno wabasa wavo wazhinji vari kuita kutandanisiwa. KuFacebook kwai kuchadzingiwa vanhu wanoita zviuru 10. KuAmazon kuri kudzingiwa zviuru 10. KuTwitter kwatodzingiwa zviuru 3,400. Wamwe makambani akaita sana Netflix ari kudzingawo pokare vanhu vazhinji. Pakatoita kuoma chaiko. Ukaona makambani ari kugwema vanhu kudari unofungidzira kuti achiribe mari, wozoona makutukutu avanenge vachindoita. Heno mabiya angu zvakaita kuoma chaizvo.
tanyepiwa nobazi rinoringana zvopasi rese reUnited Nations kuti kubva nyasi wanhu pasi rese wasvika mabhiriyoni anoita masere. Kana daiyo ana Zakabhegiwa wakandoti munhu mbodzi wada kumupa madhora 10 chaiwo kunyesanganisira kusvava kwese uku tinotopera tese mari yawo iribe kana umbopera idi zvakaita kuoma. Dai wati mbwirawo tsitsi idi wambotipawo shoma. kuManchester Erik ten Hag asimudza musoro wache akagonyepana nevakuru vechikwata chi kuti Cristiano Ronaldo achafanira kuti agotambira chikwata chi. Ronaldo akareketa mapwapwa anorwadza okuti nyangwe dai ndirini palibe pataizotambisana ipapa. Zviri kutopera, tiri kutoziva zvedu kuti nhadzirira achekuenda, asi chaatadza kuenda achireketa mapwapwa asiriwo. Tikundomushuvira kuti dai akazonyadzisiwa ikweyo akafunga kubenuka pokare. Tiri ipapo zvedu mabuja, regai tigumire pano kwaNyasi. Ndini wenyu mhanduwe WeNhau.